ndeipi zviri sei? Handi mazovanzwa ana barista Jojo ana Chimama mabasa avo avakanga vachiita, handi maanzwaka. Inini zvaindinetsa inini kuti vanhu vechikadzi ava vasingambonzvenge vasingambohwande vanofamba zvinhu zvavo vaizviita pachena, hapana chavaimbotya chavaimboratidza kuti vari kuvhunduka, kuita kunge ZANU-PF isingauraye vanhu, kuita kunge zvigananda zvisina basa nevanhu. Ana comrade Nyoka Yemabhunu vanotomeka sure kuti panhu pavanogara pakachengeteka, vari safe. Munhu wese muactivist weshanduko anotomeka sure kuti anotorarama nenzira yakachenjera. Munhu wese muactivist izvo ana Chimama kana kutombotya zvaingoita zvazvinoda zvichinyang'anya, tazoda itazofainda zvakati, chaita fainda out zvakati, tazoda iso, wachiratidza kuti havatombohwanda, havatombotya vanhu vechikadzi. Zvino manje chitarisawo nemanje result yazobuda manje kuti vanhu vanoshanda vese pavaenyepedzera kutukana paya yanga itori handover take over yakanga ichitoitwa paya, but tumatrix twavo twakangoshanda nguva diki. Izvozvi hatichade kana kutombonzwa chimunhu chechikadzi panapa pachinouya chichikoti chichingi ende ukaona munhu anouya panapa pasocial media panapa achituka ana Mudzingu ana Nyoka Yemabhunu, munhu iyeyeka naana Saruwaka chimbomirai kutuka vanhu ivavo, chimbomirai kutombovatuka zvenyu. Tinobva tatokubatirai ipapo nekuti takutoziva manje kuti ukaona munhu anoda kuwaparadzanisa vanhu ivavo, ukaona munhu anoti pane zvandaona pakati pevanhu ivavo achitora mumwe achimuisa uku, mumwe achimuisa uku, mumwe achimuisa uku, zvakuti munhu iyeye itimu raana Chimama naana barista Jojo. Hakuna zvakadaro kuti munhu anouya oswoti pavakomana veanouya asikotaura achiti iye aita mafindings anenge avawana kupi, anovaziva akambovaona. Vanhu veZimbabwe vari kushandiswa kuma. Izvozvi kutori negurupu revanhu vanenge vachitoteera barista Jojo, vamwe vachiteera Chimama, muchitoteera zvenyu vanhu vari kushandiswa nezvigananda. I think kana makachenjera manje maakuziva vanhu venyu manje from now on, nekuti vanhu venyu ndo vanga vachitoda kutourayisa Nyoka Yemabhunu. Vanhu venyu ndo vanga vachida kutorwisanisa ana Nyoka Yemabhunu nevanhu vari padyo naye vachitaura mafindings ekunyeba. Motonyebera Saruwaka, uchimunyebera, uchinyebera Mudzingwa, kumunyebera zviri pachena kunge uri kunyebera munhu akafa. Mazistupid evakadzi. Zvaindinetsa inini kuti vakadzi ava vari kuriwana kupiko simba rakadai sei. Nyaya dzemuZimbabwe dzinourayisa, dzinoclaima life yemunhu within a week. Munhu akaita saChimama dai kuti zviri serious nabarista Jojo ndaizviona inini, hamenoti sei ndisina kumbobvira ndakazvitaura, but ndaigara ndichingoti ndikangozvifunga kuti ava vakadzi ava bhoira, ava vakadzi ava vakadzi rudziko, havana kana protection kana chi, but vatori free vachitongoita zvinhu zvavo, vanotoita kunge sezvinonzi vari kutodaidzira mazai vachitaura nyaya idzi, vachizviti vari kumiririra shanduko. Manje so, but anyway vabatwa manje. Endi kubva izvozvizvika munhu wese adzidza kuti ukaona munhu anouya achitaura achiti inini handina side randiri, asi maonero andiri kuita, asi inini ndiri kungotsigira kuti nyika ngai munhu uya uine side, taura kuti ndiri kufamba negeza revolution. Wapedza ipapo wobva wataura nyaya dzako dzakanyatsonaka uchinyatsosimbisa kuti kukunzwisisa tichinyatsokumira newe. Isusu tinoziva kuti maactivist chaiwo erevolution chaiwo ari kutotsomwa, kwete vanhu vanotofamba zvavo vakatomira ari pakati pevanhu mumastreets uye vasikotaura kuti hanzi ndaita mafindings ezvakati, inini ndaita chichi. Get away man. Idzo namba dzana Gambakwe ini handitori na munenge madziwana seiko, dzinombowanikwa seiko? Chinozokupai kuti vanhu vari kurwana Nyoka Yemabhunu munenge muchitaura nawo, Nyoka Yemabhunu wacho munenge muchiti muri kutaura naye, muri pamwe chete naye.
hakuna zvakadaro izvi, hakuna zvakadaro, hakuna zvakadaro. At least vanhu vakuziva manje kuti from now on munhu wese anofanirwa kuziva kuti kungoona munhu ari kutaura kuti inini hangu handisi side, handina kana side randiri kuti, asi ndiri kuti munhu iva neside. Mira nakomrade nyoka yemabhunu namudzingwa, mira nasaruaka uyu, mira nevamwe vanotori nemazita atisingade kuti tirambe chingotaura taura pana apa ita kuita kunge zvinonzi tiri kuda kutengesa makomrades. Mira nawo as long as uchiziva kuti ndo venhingirikini ve-M31 movement ndo vaunotomira na mira nawo uchinyatsokutaura wakamira nawo, ende unofanira kugara panzvimbo iri safe, kwete kuda kuita zvinhu zvokuda kunyangira vanhu izvo, kuita basa rekuda kunyepa muchiita kunge sezvinonzi ya too analytic, mouya panapa muchiti asi vageza vanenge hatisi kutomboda kana kutombodzwa munhu anoita basa rekuda kuopoza vageza achiuya panapa achitsvaga kuti ateverwe nevanhu kuda kudhaivheta timu yevanhu panapa. Munyare imi muri vanhu vakuru, imimi hamunyare kuda kuita mari nekuda kuuraya vanhu. Imimi vakadzi, muri vakadzi vakaita sei imimi? Izvozvi mese takukuzivai, takuziva maspeech enyu manje, maspeech enyu ese takuaziva zvaanenge akaita. Mangwana nyeunyeu uri kutuka Chamisa, mangwana nyeunyeu uri kutuka Geza, mangwana nyeunyeu uri kutuka uri kuita kunge uri kutuka vaMunangagwa, mangwana nyeunyeu uri kuita kunge uri kushora zvigananda. Ibvai apa mani. Izvozvi kune two sides chete, side rana nyoka yemabhunu nana Vageza nana Mudzingwa ava pamwe chete nana Saruaka. Isaidi 1 iroro ndo saidi rinana Chiwenga iroro ndo rinotaurwa nyaya dzakanaka pamusoro paChiwenga, pamusoro paGeza. Ndo saidi rine varume vandi kutaura nanyoka yemabhunu negenga rake iri, ndo saidi racho iroro. Ndo saidi ramunonidzwa ndiri inini ndichitopopota, inini ndenge ndichitopopota kudefenda saidi iroro. Ukaona munhu asingataure anoita zvekunzvenga so achimhanya achiita kunge ari kunzvenga, mira pasaidi pako munhu. Ziva kuti munhu yeye mutumwa wezvigananda, yeye is a messenger. Maagency ezvigananda makawandisa stereki, munoita kunge muri kushora so. Speech yenyu towards zvigananda hainyatse kubude zvakanaka. Musatijairire imimi, musatijairire. Izvozvi manga maakutoti urayisira vamwe vanhu vari important manje nenyaya yekuda mari. Garai pasi mani, mimi sit down.